toenda dzoka zvakare nedzimwe nhau inosirisa sezvamunoziva mese yenhau yani yemwana uya ukwamurehwa. Asi mukati mevhidhiyo ino ndiri kudzoka nemakomenzi andaona kupi mushure mekunge anditiudha vaita live yavachidanza kuti aiwa tiri kuupdata nhau iyi endechi nhasi Tapiwa Makore senior vari kuenda kucourt and n'anga is nowhere to be found. Haisi reachable, pari kuzama kufonerwa asi foni yavo haisi kuita. Ndozvo zvimwe futi zvandazobata mukati mevhidhiyo achitanza kuti aiwa ndiwo nhamba dzavanga vachibatika nadzo here panguva yese. Vakati yes mbuya bhula vaya vakati ndo dzese dzataingofamba ndo dzaishanda kubva kare kese. Saka kuda pamweya dzimwe hatizozivi kuti kana kuti havana network hatizozivi ipapo. Vamwe vakati kana vasina network. Saka mavhidhiyo like I said before vaimaona se avari kuti ndakaona pamedia. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yekuti makomenzi vamwe vangu vachiti chii pamusoro penhau iyi. Vamwe vakati thank you Millicent for giving us data, nekuti attitude vanga vakutendawo vana Millicent. Saka da kunzwa kuti vamwe vangu vachiti chiwo kumacomment section kuti tiwane info. Asi ini wakanditumira ndotaura nemombe dzacho direct asi kuti angada kuti chii. Vamwe ndokuti thank you ladies. Gogo Beulah Namate said because this war is spiritual. To all those who donated, God bless you. Anditika. Vamwe ndo kuti chokwadi vanhu avo vakangobuda chete kana kuti vakangobuda chete Gogo Beulah be very careful vanokufudza. Zvanzi kubuda vachindepi hakuna izvozvo. To all those who are helping, thank you. You have all made donations fine, but I'm willing to make donations for people to go. Vamboro viringa Tinei uyu. De uyu mwo wadi. Tazingazivi kuti vanhu vakwasakuta sei ngane mtoyo asi patani chandakambonzwa hangu nechandakatsa chekuti musapindire munhau dzinenge dzichida kubatwa nemapurisa uye kuti pa vanhu vanenge vakapara mhosva hazviiti kuti macivilians ndofunga vainde kundopindira mhosva to mhosva hai solve anything. Unogona kuzogumawo wamujeriwo zvakare. Ingatomboona police and soldiers vachiita vachazvanenge vaita ngavambonobatawo munhu uyu. Ko iyo mumwe musoro usiri watapiwa mutumbi wacho uri kupi? Vanhu ava vari kuwanza madrama shuwa. Misoro yevana yakuita senge mabhora zviri zvikweshe here nekuda kwei vachidero. Vamwe vakati vaida kusimbisa hun'anga nemusoro wemwana, manje Mwari akagumbuka. Bring back Tapiwa with head nevamwe avo. I'm proud to be a Zimbo. Makore makaona kudaro young brother yenyu kumurwadzisa kudaro akakutadzirai chihombe kuzosvika pakumuurayira munhu nekuda kwei. Ko DNA results how far nai anti yemusoro uya wainzi uchabuda after 21 days kwazati asati wabuda. Saka zokuti apa manje chikuta kuti ma results DNA asashambadzwa izvozvi inhau yekuti here kuda nhau iyi yasvika pari deep pekuti kuda vemadokta kana kuti vanoona izvozvo handizozi kuti vanhu vanoita zvema-DNA madokta zakati chii asi kuda vakadzosera information kumapurisa. Mapurisa vakuti ma-investigations ese kuti vange vachida kuzonyatsa kubuda necongruent answer kuti musoro ndewani. Hatizozivi ipapo sezvo zvinhu zvinenge zvanzi nonga zveforensics. Tochibva ipapo toenda pakuti vamwe vakati dzitinei idzo dzisada hadzo kutamba nepfungwa dzedu. Zimbabwe haisi kuzoteerera zvisina basa izvo. Anofunga kuti kudzima foni ndokupedza nyaya here. Chokwadi chiri kutochida kusvika zvanaka. Vamwe vakati ko chii chiri kukonesa kuti mapurisa ainde kunda baba mukuru Tinei. Isu kana kuti ine gai nditi ndakazvimirira handizi kuti mapurisa haasati asvika here kuna baba mukuru Tinei kana kutoti mapurisa akatovabata I don't know. Achandozanje kuti ava mukoma Tinei vakachetwa interview and there is a video iripo vachitaura how these people got in touch nababa mukuru Tinei ava I don't know. Kuti vazopuwa madirections kusvika kuda vasvika ikoko kana kuti kuri kumusha kwangu ndakapotofunga kuti kuda vanga vaenda kupi kwamurehwa izvo kutoti ndofunga kuti ava vantu hanzi havasati vafona vasati vazobata maoko kureva kuti vamukuru ava vakatovingwa kupi kumvurwi kwacho kwavari ikoko sikazozi kuti zvakafamba sei kusvika valoketewa ende chii chiri kuita kuti vakwanise kuloketewa vachiita interview asi ndofunga vasati vabatwa zvavo kuda pane zvavari kuinvestigata.
ina handisi munhu wemutemo. Vanhu vemutemo ndio vanoziva zvavanenge vachiita. Tinongorespekta gwara reve mitemo. Zvikanzi nevamwe musoro unatsika mudhanda zvokwadi ndianayo. Vamwe vakati vakashandisa motorbike kuti vatakure zvatapotera kumamwe mavhidhiyo edu abva kuita yayo. Vamwe ndokuti why DNA muZimbabwe taking so long kudero. Diaspora funeral cash plan uyai mupe back to the community. Ndivamwe family so zvakaoma. Tapiwa our angel zorora murugari. Homicide wero basa. Tinei statements don't add up at all. At all. Kunyama vakawana ndoka ma interviews. Vamwe ndokuti Zimbabweans takabatana shame 100%. Thank you Millicent and Benny. Ndokuti Millicent ndofunga ndoti ndiari kutenga data, then ababudi Benny ndofunga ndokuti vari kuisa fuel mumota kuti vanhu vange vachinda kupi kumusha zvakare. Zvazvo zvakanaka vanhu vachibasirana pamwe chete. Vamwe vakati iwe Tinei iwe dzosa musoro wemwana. Ndiwe iwewe. Polisi ngaiite basa kuna baba mukuru uyu. Tikaramba takadaro Mwari achanzwa kujema kwedu zvokwadi. Ko tinobvumirwawo kuenda kukoti here zvikanzi nakukobvira aiwa kunodiwa ndofunga vanhu 2 or 3 akubvunzi kuinda vanhu vakawanda ndokuti ndokwanga vachitoindawo. Vamwe vakati vanhu vadi kungoenda kwaanogara iye Tinei uyu. Vamwe vakati mapurisa haasi kuita chinonno here tikati isa hatizozivi pavanhu vemitemo kuti vanenge vachitora nguva yavo vachiita zvavanenge vachiita masurvey ese kuda kuna vamwe vanhu kupinda pakati apa kuti vainvestigate mafambiro ese aiita hatizivi kuti chichikuitika guys. Ndo chikwadi chaicho. So all these old madhara vakagara pasi and planned kuuraya Tapiwa Junior. Nenzira inorwadza kudai ngavasungwe vedu vanhu ava. Vamwe ndokuti something is fishy unless kana mushonga waTinei uri kunetsa these officers. Ndivamwe madero. Zvikanzi very possible manje zvakafumuka kare they can't bewitch social media yose. Vamwe ndokuti hatidi kureva nhema. Vanhu vari mukati medunhu umu. Chief Mangwende said hapana munhu anovigwa mudunhu mavo asina musoro. So CID ndaiite basa. Nani? Nevamwe comment section. Vamwe vakati Tinei couldn't take the head mubasi. So he had to use motorbike. Ndevamwe vamwe ndokuti asamuna wifi here naye vatete. Ivo vakanzwa kuti munhu wanze uri kuchisira data. Zvotoreva zvakare kutoti kuda vari kushandisa data iro pakuita zvavari kuita izvozvo. Handizozi kuti tinoti mubvunzo nando here katoti mubvunzo iridzi iwoyo. Mai vaTapiwa vanofanira kuita serious monitoring zvokwadi. Kana kuti vanofanira kupuwa inonzi serious monitoring. Love care. She is hating Vedwe. I saw a lot of her eyes. Not in her eyes. Kuti vari kurwadziwa. Zvokwadi hakuna munhu usingagwadziwi. Even isu tanga tisingamuzivi. Takatogwadziwa nenhau iyi. Yakatirwadza singamboiti. Vamwe vakati Mwari mirai namai Tapiwa. Between Murewa neMvurwe. Pani tollgate here. That could be one of our answers foot since I famba motorbike. Ngaite produce receipt iroro if he indeed traveled back to Mvurwe that day. Tisingazozivi manje kuti painda nemudhudhudhu wakaenda nerodhi rekati waitora mashortcut achigurira nemumadust road. Handizonzwivi semunhu wajera kufamba nemudhudhudhu hatizi kuti unofambisa sei nzira dzake idzodzo. Ndokubva zvakare vamwe vati when she said munhu iyeyo akabuda vanhu vamwarika ndarwadziwa. Vamwe ndokuti true she is hurting hanzi because inoti kana kuti bhuku inoti ndingakanganira apa she said she can't. It's impossible. Hazvigamuchiriki kana vedu wekuregerera mondi yakadasa iyoyi. Ndo vamwe avo. Tochienda pane vamwe vati izvo zvemudhudhudhu matollgates. Zvanzi maybe akatoshandisa nzira dzekudamburira like I said kuti kuda semunhu wakaenda mudhudhudhu waigurira nemukati mematondo muya achiziva shira dzake dzese waidziziva. Zvikanzi tollgate inenge riripo anenge abudisa. Zvikanzi motorbike haribhadhare tollgate. Ndivamwe vadaro akadimbudzira nemumagadheni munhu uyu.
toll gate iripo between Harare and Mazoe if he used Mazoe road, but kana akaenda nekuyekira nekushamba hapana toll gate. True, ndambozvifungawo anogona kuhwandana iyoyo pakaipa, but maSHEMATV vakangwana one or the other way vanomubata chete. Ndezvataone vamwe pakaipa. I just googled zveshuwa motorbike haibhadhari patoll gate, saka pari tricky. Tikati alright, chirega tigona kuti vamwe vanoti chii. He was just a child. How cruel can someone do this? If police was serious, zvokwadai Tinei uyu akatorwa for questioning kudhara. Now he's not available and itori nguva iri kufamba. Even my guru vakadai vakatotorwa for questioning as well. I think vakuita zvemushonga. Vamwe vangati azvikuma comment section vanhu ava kurasisa vanhu vemitemo. I think they both under police surveillance vanhu vachoni musazoshanya kufungira steriki. Ndivamwa tikati hazvina kushata. Vamwe havasi kuziva kuti interview yacho iriko iri kutenderera interview yani yaiyeyu budhi iwo mukoma Tinei ava vachitaura kuti zvavakataura ndambozvitaura mune imwe video yangu zvakare zvavaitaura in summary nemacomments akaiswa ipapo. Vamwe ndokuti thank you kune vanhu ava vakadonata ma-t-shirts. Vamwe vakati Tinei baba mukuru nababa mukuru madii maita kuti mwana azorori. Ndiri kunzwa kuvenga baba mukuru avo. Too bad he was once my cab driver playing Mr. Innocent zveshuwa. Topoto Tapiwa senior denga rakwa riri kuri. Tivamwe avo. Alright. Ndo macomments anga akawandisisa zvisingaiti anhasi, saka ndangobata ipapo, but asi ndonasa kuti vanhu vari kunyanya kuchema kuti ko nekuda kwema-DNA test ari kunonoka kubuda sai izvozvi. Like I said, handizoziviwo ndakazvimira, asi ndonasa kuti kuda pamwe paakabuda zvinofanira kutanga zvambosumwa kuvemitemo kuri vamapurisa kuti vazive kuti ndo zvabuda mari dzavo tsaya, pane kutoti vatange vamanya kuenda nawo kumedia, kuda pane maprocedures anoitwa. Pamwewo izvozvi kutaura kwatikuita kuda mapurisa audzwa ndo zviripo, pamwe ari kumboitawo ma-investigations again. Saka hatizozivi kuti ipapo zvakamira sei. Pamwe hatitozivi kuda pakabuda ipapa pasezvo zvikunzi vanga vambouya uku kuda hazvitozivi kuti musoro wokuda wakatobvawo ukoko kumvurwi kwacho kwavanogara. Hatizozivi kuda ndokwavakabva nawo kana kuti kune kwakatobviwa nako rwendo dzese dzavakafamba. Saka kuda vari kuda kuzoma kuita trace back vachipinda mukati vachindotsvaga kuti kune munhu wakashayikwa here wambosingazivi kana kuti kudii. Saka handizozivi kuti nyaya yacho nichafamba sei, nekuti munhu wese akangomirira kunzwa kuti ma-DNA test musoro wakawanikwa wanga uri wani, uyezve uyu chaiwo uripi, ndozvoda kuita sei kuzoda kunzwikwa nevanhu vazhinji. Saka ndozvananga ndangoya nazvo muvhidhiyo ino, ndichiramba ndichingoti mhuri yekwaMakore nyaradzwai nezita raJesu. Ndozvandokwanisa kutaura. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.